Mira pamberi pedala mambo mtasa. Jero tajani mami. Ndamira pamberi pedala mambo mtasa. Taura itesa kuto. Ndamira pamberi pedala mambo mtasa. Yesu ndizvo chokwadi. Zvese ndizvo chokwadi. Ndikachabatwa nemhosva. Chabatwa nemhosva. Mwari aribatsira wangu. Mwari aribatsira. Pamusoro ibaba mutasa. Taura isumuzai. Dambudziko ratinaro ndere mumusha. Gerald tadyane mani. Tine dambudziko remumusha ndere ngozi. Ngozi ina baba munhu watadyane mani vari pana. Ngozi takazvifambira pakashayika mwana wemunin'ini rapera ndobva zvataurwa kuti ndo mamiriro azvakaita nawamukotsanjera. Saka zvadaro takambozama kuda kugadzirisa vamukotsanjera wakabva wazvitadza. Saka tauyawo kuna baba mutasa kuti mutibatsire nedare renyu. Ine mhuri yandinayo watadyane mani. Zvakatadzikana pasi pacho. Ndingati iwo baba dambudziko ravo wakariita muna 69. Wariita muna 69 vari kuti havachazivi zita remunhu wawakauraya. Munhu ari kubuda here. Hanzvadzi yakambobudirwa mwana wababa ikati munhu wacho ikataura zita zvese nesenemu. Isusu takanga tisipo. Zita wakati anonzi Aaron, asiwo wana baba wakanga vari havasiri kupedzisa senemu. Hazvinetsi andikamurapikana aripozvo anongokudaidzira anobudiwa aripo akamubudiwa wacho aripo. Iko zvinezvi ari kuHarare. Ari kuHarare. Iwo tete waibudira. Because kana ari arikubudiwa zvichimisi ndiani bhora renyu rese. Ndiani bhora saka pese pamunemboita zvamukuita kamufana kumusiya. Mukamusiya munembochiti mukuitei. Because ndiani fanira kunge achikupa direction. Ndiani anokupai direction. Dambudziko ranyanya kutishupa mumusha nderekuti kubva muna September pakauya mukotsanjera akasiya atitaurira kuti mukasagadzirisa zvinhu zvine nguva muri kupera. Saka mhuri dzedu dziri kufa. Chakazi mugadzirise chii? Iro zita racho iro riri kudiwa rekuti tinoripi. Aiwa kana mukotsanjera ari kutokwanisa kutaura kuti mukasapedza musakadai. It means kuti zita anaro. Hana wakatadza kuribuditsa. Takatoita usiku hwese tiri tese namukotsanjera. Pambo pababa pakabika nedoro. Wakanga waripo wangagona kunditsigira ndiri mukoma Everson. Ndiwo wamakatuma sekuchinda. Chichareiko? Ndakaenda nawo kutsanjera kwatadyane mani. Mwana mudzakara pangozi wacho ari kufa isiku mwana baba anokwanisa kuti baba wakabva bose mwana yasikuya baba wakati zimboze ndakaipa ndega yaropedzera nemwe ngozi mwana wangu ndakaendesa sandozvikwana iwo nedzimwe filmu wakabakasa ndega sei pamwe tisingazivi musikana wacho takafonda awe padara ngozi yakana paboyi iyo zvari kuti musikana wacho anoshanda patraizi pachii pakiriniki anotsikanganisa. Saka izvozvi pamadaidza makaisa masamunhu akamuchiidza samunhu wakanyoresa wakasokisa pakawachita vanosofa nemusikana. Aiwa because kana ari yemusikana ka musikana ndiye ari kuti ndiye akari pangozi. Ndiakaripiswa. Ndiye akaripiswa. Baba achiripiswa kwaani? Seni mwacho atinotaura. Asi musikana wacho anoziya here kwakaripiswa. Kuti tisomboza musikana yeye anokwanisa kuya padare. Nguva here. Musikana haaripiswi ba. Wanhu kwasi kuziva kuti tikumuripisa kupi. Saka kana musikana ari kutozikanwa takatoripa ngozi. Atika it means musikana ari kutoziva takapiwa kunzi uriwe pakati. Alright, mirai baba sungai. Nyaya yekutaura ndiyo here bamba. Because mati zvakaita kachi 69. Ndiani wacho muchimuziya iri munhu wacho
sina ndambomuziva Eh. taurawo idi phambili pili vaita kuti ndikatanga zvistori zvakaiva nokuti ndasingambomuziva kana Chii chakaitika? chakaitika ndechekuti ini ndakafuma hakuseni kuri musesvondo ndobva ndaenda zvangu kupi mbava neshamwari dzangu tosvika takandomira takandoenda atezvara vamwe ndobva vauya osvika kumba kwandogara kuyo kubva ndakuona mukwasha zvishuwawo mai semunhu anga akazvitakura wakabva angoita shungu yekuti regai ndieni mafambiro ake semunhu usingazivi mbava akanga angofambawo asingazivi kuti mumashure mune munhu mafambiro akanga ari kuita anga ari kufamba ari kudii akuita seuri kuda kupira maraini vanapa ndakangonangisa takangomira newanguda akuda kuti achisvika mai wakusvika patirya inini wacho handiri kunyepa ndakangoti takaita mwoyo wekutati iwe rega kudaro handina kushatirwa kana kuti iye wakamubhabhadzira mukadzi wangu ndakangomusaidzira su ndobva angodona ini kwakutakura wangu toroamini kwakutora nhangu nemudzimai kwakuenda kumba tasvika kumba kuyourarei zvakanakanaka kuzondodaidzwawo remangwani mumapurisa ndibva ndazondoenda waizotorawo statement inovatari asi anenge munhu yakangoonekwa kuti pane zvakazviripo tisinei nazvo semhosva asi inini hapana icho ndakambooti Munhu mamudonhedza wakafa here wakadii? munhu wakabva hazo wakabva Wakawira negodzi. ndakafana negodzi Ndo panini. Saka kumapurisa igore ripi? 1969. 69 Ya 69 inokwanisa kunetsa asi inowanikwa. Because mapurisa obviously anofanira kunge ine record yekuti munhu akafa panyaya iyoyo ndinhingi akaurawa nanhingi. ipapo takagadzirisa sefemili taipindirana takagadzirisa tikatuma assistant superintendent nemukomana wamukoma Uyo makatuma ndispota Jeremani. aliye ndiwe tanyanemani Yes. Dispota. ndofunga ndiye Ndiwe makatuma. takatuma nemwana wamukoma nemwana wamukoma tiwandodini wandofainda ndobva wangoenda waivati hapachatawa ndobva kwakuba Wachinoita find out chii? kundofainda kuti marecords Vaibva washaya. wachibva washaya Uyu mwana wenyu akazobudirwawo. mwana wakabudira mweya wabuwa kunini haasi wangobuwa Haana kutaura zita. ini handina umborinzwa ini zita handina umborinzwa kuti ndinhingi dei ndakarinzwa ndakariziva kana kuti iwe mhuri yedu dei yakataura pamwe tingava takadini takaenda nenyaya yacho Munhu makamupushira kupi? mati Makamupushira kupi? mumbawamo Kupi? kudziva resero Kwarata. Makaripa mairipira kunaya. mati Makaripa mwana uyu makaripa muchigara pa iwewe ani. ipo ndechekuti pakauya nyahana pane uyo akanga ari kudirwa tobva zvanzi itai zvakati tibva tangoita semhuri shuwa yakanga iri kudini kuti vamwe vanga vakadhakwa vachida kuti hazvishiki ini ndibva ndazoona kuti zvino munhu pakadaro apa nderegai ndidini vanakunomuneta mwana wangu chidini chigara apo naye waibudirwa wacho zvino waibudirwa wacho kuti ataure zita remunhu wacho ini handina kuzvinzwa wobvunzwa kunzi chiita zvakati ndoita zvakati ihuvii
zvakada kuti tinese hazvina kundibvunza nekuti vatazondogara hedu tizondotiwo mukoma aripo zvikangoti mukoma aripo baba yemukomana akakamira tibva tazondodini kuya kwandakaita kumusha 69 yacho tibva tangodini tazombofamba tikatengesa ng'ombe tikaenda kuno mwereremba pane chakabuda ndobva kazoya nyana iyeye kuti kunga paine mwana ari kubudirwa hapana chakabuda ndikuzoya muprofiti kanokwana kairi hapana chakabuda tikandotengai kuti tumbiya tikandogadzira tiri kuti zvinhingirike asi muprofiti wacho wakangoti kugadzira kwandiri kuitawo ndiri kushenesa musha zvino kugadzira kwakaita kwacho yeto ndo pakuzotora mukosanjera mama ndobva rangouya tikabika ido roliva rangobikwa rakabvira kubikwa do rakawanda nekutenga mamba dzimwe dzaya dzechirungu dziya ndikatenga vakarara vari kutanga asi kuya kwawaka wakaita wakabvira kuya ne45 masviki inini ndikatotengesa nemwombe dzasina ngombe yekuti zvidini zvione kubuda zvione kugadzira musha asi zvikaramba hapana chakabuda kana svikirira hapana charakataura kana nevana vakatorwa zvigara yapo vachinongerwa nechimbo hapana wakabuda about waiti mwana aiti muzukuru avaita muroora avaita nangoti vana vanga vari vaviri muroora nemuzukuru hapana wakabuda ibva tangogara asi soko racho akangoti pane uchabudira zvino zvatangogara tichaona uchabuda kuti chabudira vo takazonge takutadza kuchipinjirana manje nemukororo wakungoti anytime they think wakungoya kumba wangu waingodinesa ngatakabva tazondopiwa nanhasi ndokugara kuti atingogarira anga yakatarwa izvozvi pana rubudirwa here hapana rubudirwa hapana arumbobudira asi vanhu vari kufa kufa vanhu vari kufa vari vaduku zvakuchaita munokwanisa kumomira here mai manje ndoda kuunderstanda something kubva kuna mukosanjera because ari kusvika pana mai manje saka chimomirirai panzi ndiro ndiinzwisise nyaya yacho kuti yakaomera papi yaikunetsa ndepapi yes pamwe tisati tagara pakuti ndimbotaurwa hangu shuwa sangadiro inonzi maxiyotari ane mhani ava ndibaba nyaya iripo ini ndakaberekwa 72 asi nekukura kwataita takazongonzwa kuti nyaya iyi yakanga yaite kuma69 nekuti baba munini wakanera munhukipakira muhavahafa ndokutaurwa kwazvakaita saka zvakazoitika izvi tangonzwa history kangonzi yakazongoenda vakazomboenda kukoti hamene kuti zvakazotongwa sei mazuva acho iwaya nekukurawo kwataita nyaya ichingotaurwa mumusha takazoti kuna 2000 ndo pakauya munin'ina wavo awarapa vane mwana anga akarohwa kwamurevo ndiye wakazouya akabudirwa ndemweya wauya vamunhu vakaurawa nakuba munini ava akauya obva adzoka musha ndo patakabva tamhanya nemusha mese vataunganidzana ndo patakaenda kumba kwavo musikana uya akabudirwa ndo paakataura zita akataura singoti isusu tati hatina kumbonyanya kuzvikoshesa nekuti atitofunga kuti zvinhu zvakutodini zvakutogadzirika kuiye achakabudirwa kwamune vari hapo bapanako akarohwa akabva azoti kuti wakaita kuya kuya imba iyo yakabva yazotoparara kusvika azotodzoka kumusha because aitonzi iwe ndiwe ndakagadzirwa kuti ndiwe mukadzi wangu ndakaripirwa pazita ndakanzi iwe ndiwe mukadzi wangu saka murume weye anga kamurova akazotoshaika obva azotodzoka kumusha asi izvi zvanenge akazotorwa nomwe saka ndokozikizwai chiwanhu chacho hachidi kuita sei achida kuchidhairuta hachidi kujambirwa and kana ngozi iri kutoti iwe achiti uyu mukadzi uyu ndiwe ndakapira iti mukadzi timidzi kuti mukadzi iyo pese pari kurorwa anokwanisa kutoti varume wese anomurora anofa
because murume mukadzi wechii wemunhu. Saka zvinoona baba zvokuti pane mwana musikana akatonzowo ndiyo ndaa kuti aende anoripawo ngozi iyoyo. Handiti zvinokwanisa kunga pasina zvamakaita. Ndio vakazotaurika musi uyo, ndio pakazotaurika kunzi taungana kudaro nekuti mwana wanga agadzwa ngeyo munin'ina. Ndio pakazoti kana saka zvadaro ndakubvisa pamwana wemunin'ina ndichiise pane wangu. Ndiye ari kuzoti ndakazoisa pane wangu iya ndiye ukunzi uKristu uri kutraisi. Saka kana zvakadaro it means dai zvakadaro it means kuti kufa kwanhu kudai kwakamira. Isisi ndio patakati. Saka muruti kana kufa kwanhu kuri kukontinya tiri kuti here kuchiri cause ichiri nyaya yengozi kana kuti zvaa something else. Isisi tiri kuti kana isisi patakataura nyaya iti atakaungana imi makazonoripa makazogadzira nyaya yacho maamega muri kuti takubvunza kuti nyaya yakazogadzika yakati ndakatopedza yakati makazopedza sei muri mega iyo nyaya yanga iri yemusha. Tinoziva sei kuti nyaya yakagadzika makazogadzira muchiti mukuendesepi apa ari kuti muzita racho ita kuzomubvunza noti ini wangu mwana kuzobuda kuzaita ndiye akazoshayikawo gore rapera. Patakabva tafamba futi tese semusha ndio patatungosvika pese patasvika baba ingozi baba imi ndimo muri iri kupera ngenyaya yenyu hamusi kugadzisa nyaya yenyu. But my question is kana muri kuti mukafamba mutaura kuti baba nyaya yenyu ndiriwe ndipo pamunofanira kupiwa zita sei zita rizobuda Ngewe kupi? because to me it doesn't make any sense kuti muri kufamba ndizvo musina kutaura kuti baba imi ndimi makashaisha maoko andizvo ipapo ndipo pamunofamba mataurwa kozi baba wakashaisha maoko kwakati munhu akashaisha kwamunofanira kuenda kuti unoripa ndikwakati. Because it doesn't make any sense kana mutaura kuti mimi muri kuripa mhepo here muri kuripepi kana musikazivi vanhu vacho Kuripa tisati tatoripa kuti hapana patakamugatita kuripa. but ngozi kakana yakatogadzikwa pamunhu ka is part of kuripa. Kana ngozi yakatogadzikwa pamwana kuzi mwana yengozi yagara apa izvozvo that is meant kuti ngozi inyarare. And kana yatori mukadzi wengozi kana ari murume akafa ka varume vakawanda vakaita zvokufa vakaita zvokuurawa kakawanda kachekutanga chaunodhivana mukadzi kuzi ndikuda mukadzi wangu unoti mukadzi wangu inini ndo chinotanga kuita ngozi yechirume. And saka imi kana munhu nditaura kuti mimi mato nemwana vamakaisa ngozi yacho but ngozi haisi kuperera ngouraya so zviurewei zviureva kuti hamuna zvamakaita kana kuti muri kufokasa apa but handiyo yega bai kune chimwe chinokwanisa kunge chichakagadziriswa asi pane chimwe chiri kutopisa chiri kuseri. Imi munhu uchiziva pane unoziva nyaya yake apa asi wakuhwanda nenyaya yekuuya kubuda pachena. Saka chitatu kuti baba ava ndio munhu mukuru pamwe pane zvimwe zvakawanda zviri mumusha baba iyi yamuri kunongedzwa ndiyo ngatiigadzirise iperi kuita zvimwe zvese zvidini zvibude kana pane zviripo. Saka baba uri kutsika-tsika manje Pane nyaya it's not an issue about baba uri kutsika-tsika and the issue iri pekuti there are some of you who are taking advantage yekuti baba wakabvuma mhosva yavo. Saka kana wabvuma mhosva yako waakuchikera the burden yemusha wese newayawaiwa nezvavo zvaunoziva zvamuta kuseza zvaungozi ndiani ndibaba inyaya yababa and but isiriyo nyaya yani yababa. And chiripo chicho kuti paona kuti paitwe thorough vetting yekuona kuti besides yababa hakuna here chimwe futi chirimo mumusha menyu besides yababa hakuna here chimwe chirimo futi. Pamusoro wechangamiro ini ndoitwa Robert Tadereman ndini festivhoni yababa semubvunzo wamabvunza izvozvi imimi machona handitika mumusha umu muna mainini handitika vakaureva nababa munini mainini wakaureva nani nababa munini baba munini upi baba munini ndikangoti mukoma wababa weuyu mushamedi ikaripwa here ngozi iyo haina kuripwa mbatya dzake dziri dzakafira mumba imomo iye wacho akangomigwa handitika murupawana saka pari kunetsa ndepekuti ngozi honde baba vakauraya handitika kusandidzira munhu wasandidzira munhu anga akuda kudi akuda kuzvifirawo handitika asi iri pachena iyi haisi kutaurwa nezvayo mumusha
iri kunyanya kuonekwa ndio yani. Saka tiri kuti here uyu haasi kuda kuripwa iye akafira mumusha muroro. Ewa, ndosaka ndabvunza kuti muruti here nyaya yemutero ndiyo imwe chete kana pane dzimwe. Ndikazvitaura futi kuti are you not taking advantage yekuti uyu abvuma nyaya yake. Saka zvabvuma nyaya yake ndokuti zvese ndiye. Iyo yake pamwe kwasaka yakatonyarara there's nothing. Anditi asi kuine imwe saka now that imi muri kuiziva muri yese iri kuziva iri nyaya yamainini. Saka what have you done about this issue yamainini? Pamusoro iyi mama ndandisati tapedza kwako. Saka inini changamire ndanga ndiri kuti handitika kuuya kwakaita chiremba Nkosanjera handitika musha wese wakageza nemushonga handitika ichinzi toda kuti ngozi iyoyi babawa vakada kusimudza ngozi kubva pamukunda wavo handitika ichabatani baba ivava handitika hazvibudi mumusha mani mavo handitika ende kubva nhasi hapana ngozi iyi haichabudi chinouraya kupi kunze tuka takageza makumbo nemaoko zvese tikadirwa nemvura nachiremba handiti ende vazhinji vakabvunza kuti ko endava tiri kugezere mushonga ndo takaudzwa ipapo kuti ndiri kugeza kuti mushonga iwoyu handitika urege ngozi iyoyi irege kubva pamukunda wake waakaisa asina kuuya irambe iri mumba muno irege kubuda kuenda kumusha iri kunze ndo zvapandiri kuziva mazvita tangamira. Iwe uri kupostori mina Notenda. uri kupostori Notenda. wapinda postori nenyaya yenyaya here. Kwete ndagara ndiri kuda kupinda. Gara right. Nyaya yangu vakomana ndosaka ndachimirai panzava uyu mukomana asvike andipe chaicho chaizvo nyaya yamiri akaita nyaya ndoaisa kuziva kuti right now chiri kunetsa chaicho chaicho ndechipi because munonongedzana pasina musingafanira munongedzana zvisiri necessary. Saka mirai mukomana arapa andipe update uri pari kusvika tinyatsozwa kuti what is happening.